Now yemapalm trees muri Zimbabwe ichizotsviriridza manje toona kuti panapa yodraw attention yenyika yose unzi nyange nemutungamiri wenyika achidzoka achiona zvinhu zvakadai aiwa anoshaya pekutonyarira as a SADC chairperson. Saka mina masvika mudanyuko panapa ndobva wasubscribe or like turn on the bell icon. Maererano ya panapa anyora achiti someone went to Miami and he said ndo zvandiri kuda izvi kasikai here we are, they should rename Lomagundi road zvatofa Beovard. We need new leaders. Anoposta those pictures amona mapalm trees ari kuMiami nemapalm trees ari muHarare street yaka vatikuona kuti matrees yo akasupportwa necement pasina kana any way yekuti angawotewa. Panapa tinoona kuti vamwe vakomana vanocriticize this issue. Panapa vanyora vachiti vana Australoses vanonyora kuti new dispensation zvasvava, anoyachi commendo pane this tragic situation. Vamwe vanonyora vachiti vakomana ve-the news report vanoti whose responsibility is to maintain these trees which were planted by the government of Emerson Mnangagwa in preparation of the August Ordinary SADC Summit, which was held in Harare. The mayor of Harare local government board is sleeping on duty. Panapa ari kuyachi totsomo vakomana ve-local government na the mayor vana Jacob Mafume vamuudza kuti ndovakomana vave vekuswanda 11 million yamuri kunzwa kutaurwa nezvayo vasingaiti any action yekumaintaina all these things. Panapa takutoona kuti aiwa ukaona vakomana vachitadza kumaintaina matrees aiwa akaitirwa for the SADC delegates or for the beautification of the city vari kuti vari kudevelopa nyika. What about citizens zvavo? Will they be able to address the issues of the citizen? Chimbofungai, these are deep thoughts. Momboona mboti yes, we can say they can amend the constitution to remain in power, fulfill their vision of 2030, but kana tiona madevelopments achizoenda to this, do you think pane promise yekuti development chaitika? Munhu mafungiro enyu pene comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.